Number 2, akatanga kuudza baba womwana zvatataurana muri kuzviziva here zvakanzi hongu zvekuti munofanira kuti pa 6,000 US kana tichinge tawana mwana. Kana mimi makada kuti pa 6,000 US tawana mwana, which is makutipa ya times 2, which is 12,000. Asi mimi kana satawana mwana tanga mandipa 6,000. Ndobva taita sekuti tiri kukonana naye. Asi mimba akati ndine chipo cheku recover. Makanzwa sei? Takanzwa kufara tichiti tichaona mwana. Right. Paakataura kuti takanzwa kufara tichiti tichaona mwana. Asi hatina mwana watakaona. Ndiye wokutanga here akauya kuzoita nyaya yemwana uyu. Ng'anga iyi tinototi ndeyechipiri nekuti aida kuita wacho kechipiri. Kekutanga. Akatadza kuita nenyaya yekuti vanhu vanga vasina kucommunicate zvakanaka. Munorevei ma families maviri haana kutaurirana. Uyu mukadzi akangouya neng'anga haana kukwanisa ataurirana nezvibvumirwe kumusha kwemukadzi kunova kunga vachichengetwa Junior Langton asiri kuonekwa. Ini ndakandaramba kuti tibatsirwe navanhu vanondotsvaga iye ari oga, nokuti chiitiko ichi chichiitika haana zuva rimwe chete raakauya achiti mhai handiitese, asi akazokwanisa kuenda kunotora vanhu ari ega. Saka ini ndo zvandakaramba ndikati kwamambo kuri right tinondopiwa vanozikamwa kana vanozikamwa nekuZBC hurumende. At Raphael Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raphael Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raphael Science, tried and tested. Muri Zimbabwe makadiko mufaro wangu kuti ndinge nchisangane nezvekare pano pa JCTV nepa Sly Media TV. Isusu tinoita basa remakuwa tirive.com. Asi chatinoitawo isusu ndechekuti kuzinata vanochenesa munhu kuti vaone kuti anogona kuita zvematare here. Isusu chatinozoitawo kumedia kunoku ndezvekuti tinochenesa makuwa kuti tinzwe kuti ndechokwadi here. Izvi tinozviita seiko nekusvika kunzvimbo kwadzinenge zvataurwa kuti kunoku kune nyaya yakati hatichangoitora nekuinzwa kwataiita asi kuti tinoifambira. Ndo zvatinoita panapa. Hapana chakamboshata kuti muti kana matoona muti awo ndeve makuwa kana kuti kana une guwa raunenge uinaro riri kwauri. Iye zvinezvi nhasi unoyo tiri kuVenice Mine handitika kana rikaitika uri kuShurugwi ukaona zvaunenge waona ikoko aiwa tifonere panhamba dzauri kuona dziri paskrini papa. Tinosvika ikoko tichizochenesa makuwa. Pane zvakawanda zvatinodzidza panyaya dzatinounza panapa pama-social media platforms amuri kutiona muri. Chatiri kukurudzira ndechekuti musubscribe nekuklika notification button kuitira kuti musazorasikirwa nenyaya dziri pachannel yamunoziva uye muchiiteera. Tauya kuno kuVenice Mine, nyaya yatafambira kunoku haisi nyaya yakanaka. Tine vabereki vari kushushikana nekuda kwemwana wavo mukomana akashayikwa kuti ari kupi. Pane nguva shoma yatipfuurei ingangodaro kusvika pamwedzi chatsanangurwa zvizere mwana uyu ashayikwa. Asi ashayikwa kudaro vanhu vanoita chipata nekutsvaga kuti mwana ari kupi, vachienda kumaprofita vachienda kun'anga kuti vanonzwa kuti mwana wedu watakashaya, mwana wedu watakabereka, mwana wedu ari pamoyo aripiko, akaurayiwa here, mupenyu here. Ndo nyaya imwe yatiinayo pano yatisvitsa kuno kuVenice Mine kuti tinzwe kuti mwana uyu akashayika zvaita sei, uyewo nyaya iyi yapapi. Rekaindaidze panapa mukoma Clement vandinawo vatasangana navo muno muVenice vanove ndiwe chairman wezvizhinji zvinoitika kunoku. Hapana chinoitika muno munharaunda muno chinovadarika nokudaro Center of Information. Zvoti dai kwanga kuri kubasa kwangu ndaitwa ndo computer ine zvese. Makasimba here mukoma? Tinofara baba makadini. Ko zvandakabata zvonzi chikwezvi? Ndiwo anonzi mapfura. Mapfura, yes. Muna mapfura aya anodyiswa anotemeswa shiri anoitiswe chi?
asi kuno kutongomaona achidyiwa nemadhongi kazhinji kacho, asi tinowanzotora mhodzi dzacho tichizotswanya tichidya tsomo dzinenge dziri pakati pacho. Chiri pakati pepe. Mhodzi dzakasimba dzakaita sei? Dzakasimba dzakaita senzungu irefu so dzinoto unotonakirwa nadzo. Dzinotonaka kana ichi chakaoma, ichi kana chaoma chaita like this one. Mhodzi yacho yaita sei so yakutswanyika togotoitswanya apa takaona zviri pakati papa zvakatodyiwa. Zvinotonaka zvokuti inga aiwa pakanaka kunooneka mapfura handitika zvizhinji zvaanoitwa vanotaura kuti anobikiswa zvichiwa zvokuti haiwa kunoku ijawi. Tichazotaura nezvazvo mune chimwe chirongwa chinoti vanoda mapfura munobata zvekare chairman. Zita renyu rakazara munonzani? Ndinonzi Clement Chingumba. Mukoma Clement Chingumba. Tine nyaya iri kusuwisa vabereki vane mwana akashayika. Mukatanga nekuudza kuti zviri kuitika mumhuri yekwaani izvi uye mwana akashayika uya akura zvakadii? Mhuri yeZimbabwe nyaya iri panapa iri kusuwisa munharaunda yatiri kugara inonzi Venice Farm Section B1. Kwandinowa ndinotungamira ndiri chairman wevillage iroro. Munzvimbo umu mune chitiko chakaitika kunonzi kwaMai Charity Messi Maturure panamba 46B. Mwana uyu ariwo kwaMuguti, zita rake achinzi Junior Langton Muguti. Mwana uyu ane ndofunga chipo che2 months asisiri kuoneka. Chakaitika pamwana uyu ndechekuti Junior akatotumwa nambuya yake kunofudza mombe sezvo anosita mazuva ese. Ainofudza mombe kusango rinonzi rekwazedi. Ainofudza mombe kusango iroro. Ari pakati pekutamba nevamwe wake anonzi iye akada kunotsvaga kunodzora mombe inonzi Mercury pachidistance yakaita se25 to 30 meters. But vamwe wake vanoti ivo vakamuona akudzoka mombe ndiyo yakadzoka iye haana kukwanisa kudzoka. Vamwe vacho vakubvunzana kuti mumwe daenda kupi, vakati semunhu anga aine maemotions anga ainawo ngatimbotimire zvishoma. Mwana ane 10 years dzekuberekwa. Vati ngatimbomirai zvishoma shoma. Vamira kudaro vakaona kuti nguva yarebesa mumwe wedu asina kuuya semunhu anga aine maemotions. Vadaro vakabva vazomutevera. Vatevera havana kumuona. Vakasangana nemurume wavakasangana naye anzi Gad wepaZedius Mine. Vasangana naGad wewe vakati unomboona mukomana anonzi Junior. Zvanzi mukomana wetu tamuona achimhanya akadai akapfeka hembe yake tsvuku. Mamhanyire anga achiita zvokuti munogona kusamuona. Saka chiziviso ndobva chauya kumusha kunotaurira mbuya vacho. Mbuya vaudzwa nyaya iyi vakatizivisawo isu sekomiti yemusha. Komiti yemusha takabva taenda chida kunyatsobvunzurudza nezvenyaya iyi. Zvino ngatimirirai ana baba vacho tichibatsirana kutsvaga. Takatenderera vabereki nharaunda yese takafamba usiku nesikati tichitsvaga mwana uyu, mwana hatina kumuona. Tiri pakati pekutsvaga mwana kudaro, baba namai after a week later baba vemwana vakazondifonera inini sachairman. Vakati tinokukumbiraiwo kumba kwaambuya wangu kwaMessi Maturure kwachikoko kana kuti kwaMai Charity. Takasvika pamba paya seutungamiriri, hama dzekwababa nedzekwamai vakawirirana nemusha vakati tafunga isusu tisunungure musha nyangwe vekunze vevanda nezvepamhepo kuti vatibatsirewo nenzira dzese dzavangakwanise kutsvaga mwana anorota, anoprofita kana anosvikirwa kana anoziva n'anga yaanoziva ingakwanise kutiradza pane mwana nokuti sitaperero. Tiri pakati pekusuwa kudaro takawirirana kuti mumwe nemumwe ngaatsvage nenzira yake. Vekwababa ndobva vati tawana munhu watawana kuti atibatsire kutsvaga mwana. Munhu uya akabva auya. Zvisinei pakabva paita mashoko anosuwisa ekuti vari pakati pekuuya nemunhu uya takada kuti titaure naye. Vekwamai vane chisoro chavakaitawo chinonzi chokumusha chokuti vakuwasha vangapinde mumusha nen'anga vasina kutisuma zvepamutemo. Saka vakaita sekuti vambomisa programu iyoyo. N'anga iye ndobva yadzokera yekutanga iyi. Pechipiri chakaitika ndechekuti nezuro kuswera kwane zuro iyeyu ndakafonera zvekare nababa wemwana vakati tawirirana naana ambuya pamwe chete tose takuuya tine munhu watapiwa naChief Ngezi kuti auye atibatsire asiri wedu watakauya naye. Saka munhu weuya akauya nezuro kuseniseni kuma6 kuswera zuro anonzi akauya akateya muteyo yake. Kuseniseni kuma6 akanzi anga atosvika. Isusu takasvikawo panzvimbo iya. Tasvika panzvimbo iye zvakanzi pindai munhu wese. Chakandinetsa ndechekuti tasvika panzvimbo iyi tairambidzwa kutora mapictures.
neng'anga iyi inenge muprofita zvakanzi no ndinokumbira kuti ndaisa ruzhowa rwangu rwomuteuro wangu panapa pana munhu achadarika mvura iyi but vanhu nekuda kwekurwadziwa nekushayikwa kwemwana vanhu vaidarika mvura iyi nekuti pakauya ruzhinji pakasvika vanhu vasvika kuma1000 something vachida kunzwisisa nezvenyaya iyi nekuti munhu aiti inini basa rangu ndorikavha ndiro kurikavha mwana tiri kumurikavha nhasi saka akabva atuma ndikuona paari asi musatore mapictures musatore mastatements epano chairman ndokumbirawo masekretary enyu evillage ese auya apa masekretary ndobva auya ndobva atanga kunyora maminutes ndoanzi chairman chiuyai kuno nevakasununguka neukama garai apa baba takapiwa porridge ranga riri makapu mwe nemumwe akapiwa kapu yake tapiwa kapu yeporridge ranga rakabikwa nezviyo kana ranga rakabikwa nehupfu hupfu iyoyo homa 10 kg mwe nemumwe akaisirwa half cup yeporridge tapiwa vave zvainzi ijai porridge imimi takupai maziso ekuti muone mwana anenge aona mwana anofanira kutaura neni ruzhinji rwese haruone mwana nekuti handira kuvapa maziso asi mimi wandapa maziso muchaona mwana nekuti ndakupai permission yemaziso yandakuchenesai baba takadya porridge asi hapana chandaiona pajira paya jira ranga riri blue ranga rakaiswa pamusuwo padhoo pemba so paingopota pachimwaiwa mvura zvinzi muri kuonei tichiti hapana chatiri kuona muri kuonei tichiti hapana chatiri kuona kusvikira vanhu vamwewo vatanga kuhuma nawo ipapo mwakuti ndinenge ndiri kuona mwana anenge akasungirirwa akadai but pane munhu anenge muprofita zvakanzi taurai naye mumudze kuti mukuitei nemwana vamwe vese tarisai munhu wese adya porridge hapana kubva asina kuona mwana saka pakataura vanhu vasvika kuma 6-7 but ndakaona sekuti vanhu vanga vakuhumana nekuti ndakadzidza kuti porridge rere raidhaka ini ndakatozoona ndadhakwa panapa handisi kunyatsoona zvikuitika pajira panongomwaiwa mvura jira rotanga kuoma rakarohwa nemhepo reta sekuti pane zvikuitika but pasina chinhu chainyatsooneka baba vomwana vakanditi chairman pane chamuri kuonawe ndakati hapana chandiri kuona zvakanzi ndingangai kana pasina chamuri kuona ngatipindei mumba ndobva tapinda mumba patakapinda mumba akatanga kubvunza kuti muri kugutsikana nezvikuitika panapa ini ndobva tasimudza ruoko takati hatisi kugutsikana baba vomwana vakati hatisi kugutsikana zvanzi kana muchiti hamusi kugutsikana inini ndatotsamwa zvandatsamwa ndipewo maminutes ndishedzereiwo vanhu vanga vachinyora maminutes vanhu vaya ndobva vashedzwa nzunzai mabhuku yaya yanga munyora maminutes ndobva atanga kubvarura maminutes akati ndeyangu ndekwamambo munhu anopikisana mumaminutes uya mama akanyora kuti chii akabvarurwa tanga takanyora zvese zvaaitaura iye sekuti aiti iwo waonei vaihumana vachinyorwa zvavanenge vaona hatimbotaurai kuhumana kwevanhu ikoko 1 by 1 vanhu zvamuchiri kurangarira zvandichiri kurangarira ini ndezvekuti pakuhumana kwevanhu mumwe aiti ndiri kuona mwana paka pane kachallenge kandikaona kekuti vekwababa vaitiwo mwana vaiona ipapo vaiti mwana tikumuona ari kusango rekunoko ari kutendera but ane vakadzi vakuratidza kuti vane zvitema zvavakasunga asi tikumuona pajira apo vekwamaiwo tikumuona achiitei tikumuona akuratidza kuti akasungiwa mumwe achiti akafa vekwamai vaiti mwana tiri kumuona but mukumuona kupi kwavaitaura vaisaitaura saidhi rokadoma vachiti kurimuka ndoma ndikumuona mastreet zvaka ndinganga taurai nemwana mumunzo kuti mwana ari kuti kudii zvanzi ndichamuona ndavharwa neruoko rwebreak zvanzi zvisinei ngatichipindai mumba tapinda mumba imomo ndipo pakatanga kubvunzwa mukugutsikana here takati totari hatisi kugutsikana asi mimba akati ndine chipo chekurikavha makanzwa sei takanzwa kufara tichiti tichaona mwana paakataura kuti takanzwa kufara tichiti tichaona mwana asi hatina mwana watakaona akazopedzisira akutaura mashoko ekuti hatidzokerai manje andobva abvarura chi maminutes ndobva aisa muhomwe akati ndezvangu vese vanyora maminutes ndomada haasi yenyu ndakati no information yedu yekuvillage yatinofanira kuti tichengete zvanzi aiwa no imimi maminutes haasi yenyu ndipei kunoko ndozvavakatiita izvozvo iwo achizoziva kuti chifi aripo anodawo futi nhoroondo yemaminutes iwaya saka chakazonyanya kutirwadza isusu sevagari ndechekuti atora maminutes ada kudisclose information number 1 number 2 akatanga kuudza baba vomwana kuti zvatataurirana muri kuzviziva here zvakanzi hongu zvazvizve zvekuti munofanira kutipa 6,000 US kana tichinge tawana mwana kana imimi makada kutipa 6,000 US tawana mwana which is makutipa ya times 2 which is 12,000 asi mimi kana satawana mwana tanga mandipa 6,000
ndobva taita sekuti tiri kukonana naye nevamwewo kama vanga vari momo tichiti zvamakuita hatichanyatsozvinzwisisa zvakanzi no imi kana muchiti zvamakuita sizvinzwisisa sekuru vemwana vekwamai ngavabude panze vatore dhagari panopamba vekwababa ngavabude vatore dhagari panopamba vese vakatora dhaga vari vaviri mafamilies maviri vekwababa nekwamai torai hembe yemwana ndozvimwe futi zvakatirwadza hembe yemwana ndobva yawaridzwa pasi ndobva auya netsono dzakauya nadzo ndobva aisa dhaga zvanzi zvimwe zvese zvataakunoita taakunozvita tiri uku asi takaita zvokuti isusu tirikavhe mwana isusu musati matipa 6,000 maakuzotipa iri 12,000 baba womwana wazondifonera nezuro manheru vachiti chairman maonawo sei ndakati inini paipa hapana zvandiguta yakabuda here 6,000 asati aita nyaya yemwana makabhadhara mari havana baba womwana zvaakuda information kubva kuna baba womwana vanonzi Langton Muguti vanovasazita womwana asiri kuoneka ndo vandakabvunza vakati 6,000 handira kumupa asi mazvoona ndateta losi yekunotengesawo makapu yekuti tije porridge nezvimwe zvese zvangachiti maexpenses angachiitika sa muri ipapa mwana haana kuzowanikwa kuti ari kupi mwana haana kuwanika up to now tikutonzwa kusiririsa tikurwadziwa sevagari kuti taakutocha kuti nekuti hachisi chiitiko chekutanga kushayika kwavanhu munzvimbo iyi musango iri pane mumwe murume akamborasika mumwe anonzi baba Obe tatova ndofunga ne2-3 years asi siri kuonekwa akangotsakatikawo futi musango rimwe chetero sango rimwe chetero kunoku imimi kana maakutotaura nyaya yemurume uyu pane pakazombofamba here imi mana chairman nemakurukota chief varipo chief Ngezi varipo kuti munoti sango riri kushayika vanhu vari kumedzwa vachienda makambozvifambira here kana kuti kumachechi vomaprofita emunomataure kuti musango isango rinoyera kana kuti mune vanhu vari kuhwandira vanhu vachiuraya vanhu isusu hatina kukwanisa kutaura nachief but chief vakapiwa information yekuti mwana haasi kuonekwa ende haasi munhu wokutanga achirasika musango iroro nevanovaturikirawo masabhuku avo vanovapawo nyaya dzakafanana neidzodzo isi tungori machairman evillage saka ivo vanoti toripoterwa protocol yedu through masabhuku ngatitaure nenyaya yen'anga yekusumudza maemotions evanhu ichikutaura kuti mwana ndichamuwana panozoya futi chiga chekutaura mari yakawanda imi muri kuti muprofita akang'anga munhu anonyepa here anongotorera vanhu mari pachena kana kuti akakundwawo nevanhu vakashandisa kana iri mishonga yekuti vatore mwana uyu muchionesana makati makafunana nababa navamuguta handiti imi muchitaura namukoma Langton makaonesana kuti chii maererano nemashandiro akaita n'anga iyo nekudhimanda mari kwayaita uyewo nekukundikana kwayakaita makapa iye mhosva here kana kuti pane zvakamudzimaidzawo chokwadi baba matauriro atiri kuita sevanhu vari kusuwa ini ndakaona ini ndichitaura nababa womwana takaona kuti hapana chinhu chechokwadi chaiitwa chiri transparent chinoita kuti tikwanise kuwana mwana asi kuti n'anga yekusevha mainterest yekuti tanga wandipa chii mari isisati tawana mwana makaita baba because language yakanoti makaita zvatakataurirana mwana munomuwana mwana muchakwanisa kumwana but taona kuti the way yacho yaari kushandisa iri kutotiwedzera kuti tipanike sevagari vemunzvimbo akaudzwa nani kuti kune mwana akashayika saidire kwababa iyo muprofita yakanoti n'anga iyi yakauya mushure mekunge vanhu vaendesana kwachief vachiti mukwasha auya nen'anga mumusha medu zvatisingazivi chief ndobva ati ivo ndobva vati chief akatiti ndakukupai yangu n'anga inini chief Ngezi saka chief Ngezi ndivo vanonzi ndo vakabudisa n'anga yakauya nezuro pakutaura kwazvo aiwa tichaona mukana wekutaura navo kuti tinzwe kuti vanodzisarudza sei n'anga kuti dzibatsire vanhu vari munharaunda ndiyewo kutanga here akauya kuzoita nyaya yemwana uyu n'anga iyi tinototi ndeyechipiri nekuti aida kuita wacho kechipiri kekutanga akatadza kuita nenyaya yekuti vanhu vanga vasina kucommunicata zvakanaka munorevei mafamilies maviri haana kutaurirana uyu mukwasha akangouya nen'anga haana kukwanisa ataurirana zvibvumirwe kumusha kwemukadzi kunova kunga vachichengetwa Junior Langton asiri kuonekwa kuna ambuyawo ngatitaurei kuti zvaifanira kunge zvakanatseitwa kuti protocol ifambe zvakanaka ndezvei zvaifanira kunge zvakaitika maonero edu isusu sevagari ndezvekuti baba vemwana nemhuri yekwavo nekunoberekwa mai vemwana nokuti mai vemwana vakashaya
nekunoberekwa mai vemwana vaifana kuti vafambe pamwe chete kana ingave n'anga kana kuti muprofita vese voenda panzvimbo imwe chete pavanokwanisa kuti vasunge chisungo chimwe chete. Yes. Alright, ayo tiri kudzidza nosaka tiri kunyatsokubvunzai nemazvo. Asi iyo n'anga yakambo yake kutanga inozikanwa ichigona kuti mabasa iwa here marecovery. Maonero yatakaita isusu n'anga yakatanga kuuya yakauya ine muprofita anga ane dread. Maitiro ake airatidza kuti angangokwanisa kuzviita nenyaya yekuti iye aiti sunungukai kunditora mapictures akataridza mapapers ake matsamba ake ndakamatora even mufoni mangu akataridza matsamba ake akataridza zvese mashandiro ake ndichinditora mapicture musaache kurekoda everything nekuti inini ndiri kuita zvinhu zviri pamutemo. Ndoda kuti muwane mwana. Alright, mwana uyu anonzi anga ari agitated, anga achingori munhu anga angori akunga nezvakangomubata asati adisappear. Mungadescribe kuti ainzi behavior yake yakairi sei? Ndichibvunza inini sachairman vana vamwe vaanga achifudzana vabereki vevana vamwe vaanga achifudzana nawo mombe vanavo vanoti mwana uyu chakakachamadza vamwe vana ndechekuti anga akuita sekuti ari short tempered zvokuti zvezvo anga akuharasa vamwe akuda kuti zvokuda unogara kwake wega kuda kungoita zvinhu zvake wega zvokuti pfungwa dzake dzanga dzisiri panzvimbo. Ndiwo mugariro wake here wekuve short tempered iwoyo kana kuti asese? Zvinonzi hausiriwo magariro ake, munhu anotogara achitozvifarira, but zvemusi iwoyo munhu anga ane pfungwa dzake wega dzakasiyana nedzevamwe. Tingati pane mhepo yakatanga kumubata asati ashayika. Maitiro yazvo eneka zvinoratidza kudaro. Ambuya vari kugara nemuzukuru wavo achifudza mombe uyu, Matinda ambuya vekubereka mai vari kunzwa sei mwana womukwasha achishayika ari mumaoko mavo? Inini maonero andakaita mbuya vokubereka mai vemwana vari kurwadziwa nekushayikwa kwemuzukuru wavo nenyaya yekuti nezuro munhu anoenda kumasowe nezuro aiti zvese zvada kuitwa pano ngazviitwe kuti muzukuru wangu awanikwe. Zvaudza kuti vane shungu yekuti muzukuru wavo awanikwe, asi procedure yekutanga iyo ndiyo vakaita kakusvora chete kuti vakwasha vakangozongoerekana vabuda nen'anga vari voga vasina kutiudzawo kutipirawo sevanhu vari kurwadziwawo nenyaya vanga vane nguva yakadi mukaziviri vanga vane nguva yakadi vachigara nemwana uyu? Mbuya vane nguva tongoti mai vemwana vane almost 2 years 1.5 year vashaya vatisiya saka mbuya vakabva vatora vana sevana vachiri vadiki ane 10 years mukomana vakabva vamutora kugara naye nemumwe wacho musikana mudiki. Mai vacho vakashayika nei kana muchiziva? Mai vacho vanenge vanga vasinganzwiwo zvakanaka tangonzwa kuti vashayikira kuchipatara. Yes. Shame, tinoti mweya wavo ngauzorore murugare. Asi zvinorwadza kuti murume akashayikirwa nemudzimai wake munguva pfupi yapfuura mwana odisappear asaonekwe zvekare apa vana vaanherera vodisappear futi. Zvinorevei izvo zviri muchivanhu? Izvi zvinonetsa ndosaka takuzvitumidzirawo pamhepo since vabereki vemwana baba vemwana newekwamai vakatisunungura kuti try by all means vabereki mese muri muno kana kuzvisa pamhepo tibatsirwe kana nenyika chaiyo kuti tizive kuti chikonzero chiri kuita kuti mwana ashayiko chii kana kuti munzvimbo iyi murambe muchingorasika vanhu saizvozvo chii. Alright. Yes. Ivo paaiti tinowana mwana iyo akazokwanisa kuita dare reporigin ari kuti mwana mupenyu here kana kuti pane zvakaitika kwaari? Pakupedzisira kwake kutaura nyaya achitora kubudikidza nevaibvunza nezuro vanga vadyawo poriji vachiti mwana tikumuona akasungirirwa, tikumuona akaitwa sei, mwana ari kuvharidzirwa neruoko rwebreki, vaiti mwana akafa asi ari kupota achimutswa achiita sekuti ari kushandiswa sechikwambo. Kutaura kwavaita vaiti vari kuona pajira iye aizodudzira zvavari kuona futa akazozvidudza tamumba zvandikukudzai definitely kuti mwana akafa ndozvandakukudzai. Akaurayiwa nani? Nekuti waona kuti akafa haungangoona akafa kape uri n'anga usina kuona kuti akaurayiwa nani? Ipapo semunhu anga ane maemotions anga asingachatobvunziki, iye anga atova nemaemotions. Emotion yake yaitangira panyaya yemari? Emotion yake yaitangira panyaya yemari nekutibvunza isusu kuti muri kuonei, sobva tati hapana chatiri kuona. Yaida kuti titi pane chandiri kuona ini pasina chandiri kuona. Dare rakazopera sei? Dare rakangopera tichiti tadismisa, iye achiti ndatakura hembe yemwana netsono
nedhaga repamusha zvichaitika muchazoona munhu akauraya mwana muchamuona, but solution yekuti mwana tomuona sei haina kubuda, but yangonzi munhu akaita zvinhu izvi muchamuona. Regai timupe nguva, rega kuyera nyoka negavi iripo. Tinotenda kumuka kwake sekutaura kwake kuti akaita izvi muchaita sei muchamuona, tombozvisiya zvakadaro nokuti tiri imimi neni tiri venyama hatione zvinoitika mumhepo munyika yemweya. Asi nyaya yekushayikwa kwevanhu vari vana vemazera madika inomboitika here muno zvokuti tingati pane marituals ari connected kunyaya dzakanangana nekuda kubata vana vedu vanogara munharaunda yemuno muVenice? Nyaya dzekushayikwa kwevanhu munzvimbo munomu itongoti mumwe aitaurawo vamwe vagara munomu zvakanyanya, vamwe aiti munhu uyu wechifo, mwana uyu wechifo, kunotoshayika vanhu vakuru. Vakuru vakashayika vangani pafo ipa? Vataura kuti vatatu. Vataura apa izvi kwazouya mwana mudiki ane 10 years. Pane kumakuwa zviriko here zvekuti imimi muri chairman wenharaunda, asi ifamily ine paine zvainoita zvimwe zvamusingazivi, pane here zvavakazombokupai sefeedback yekuti kune kwavakaenda vakanzi mwana muchamuwana muri mupenyu kana kuti muchamuwana akafa kana kuti akatofa? Nyaya dziri kurerekera kupi? Vabereka vari vaviri vese, handiti ka vekwababa newekwambuya vari kuchengeta mwana, vanoratidza kuti ivo vapira nyaya muvanhu kuti vatibatsire. Saka ivo zvese zvavanotoita kana vakada kufamba, chekutanga vanotanga kufona chairman, tafamba taenda kwakati, tanzi zvakati, tikuuya ikoko nemunhu, havaite chinhu chavasingabhirife nharaunda. Mubvunzo wangu uri pakuti pane vanhu vavatanga kutsvaga, pane here vakati mwana tomuwana ari mupenyu? Ivo matauriro avo vari kuti mwana atova chikwambo. Pane vamwe vakatanga kutanga uda kutsvaga pekutanga vakarambirwa vaya vaiti mwana ari kushandiswa chachikwambo. Vekutanga iva vaya vakati mwana chakushandiswa chachikwambo, vane solution here yavakapa kumhuri yekwaMuguti? Havana kuzokwanisa kupa solution yakuda ivo vaMuguti kuti vakwanise kutsanangura, nokuti ivo vakazoendera vachiti nekuda kwekupikisana kwaitika pano hatichakwanise kuenderera mberi, mutemo hautitendere kuti tienderere mberi nematare, ipo paine kusanzwisisana. Alright. Tiri muno munharaunda yeVenice, tanzinzwa kuti Langton Junior tiri kumirira kuti dai Mwari vapindira tawana vanhu vakamuuraya, justice igogona kunge ichiitika, kana vachienda kujeri vagoenda kujeri, kana vachiri pangozi vagori pachingozi yekutora mwana wavatora ane mwana mudiki ane 10 years atorerwa upenyu hwake, anga ane tarisiro yekuti achararama akaitawo baba pano panyika akasiyawo mbeu, asi hazvina kuita zvaizvozvo. Tinongoramba tichinamata kuti Mwari dai vatijekesera vatiisira pachena. Tiri muno munharaunda, dzimwe nyaya dzinokushungurudzai imimi vanhu vemunharaunda yeuno kuVenice dzamunofungidzira kuti nyika yeZimbabwe inofanira kuziva uyewo munoda rubatsiro, inyaya dzakaita sei? Kuti vakateerera kana vakuru vari matongerwo ezvenyika vakateerera vari kunzwa? Isu tiri muno muVenice, nyaya inonyanya kuti shungurudzawo sevagari vemuVenice inyaya yekushanda kwevanhu vagari vemuVenice. Kudhara kare makare vanhu muVenice vanga vane nzvimbo dzavo dzavaishanda. Nzvimbo idzi havachakwanisa kudzishanda, vakasununguka, dzakatorwa nevarungu, zvokuti vanhu vari munomu vari kurarama zvokuti unogona kunzwa kuti baba vari kushandira kwakati, mumwe akushandira kana kuBulawayo, mumwe kupi. Zviri kusuwisa mafamilies mazhinji, vamwe vari kutoita maseparations nekuda kwezvo, nokuti munhu akupedzisira aenda kunogara kana kumasvingo achiti ndokwandawana basa, opedzisira atoroora mumwe mukadzi koko, pedzisira kuno kuti mai vatoita boyfriend. Saka nyaya dzekuwana mabasa emaoko munomu dzishoma kudarika kurarama kwevanhu. Vanhu vari kurwadziwa nenyaya dzemabasa emaoko. Number 2, chimwe chikunyanya kusuwisa vanhu ndichocho chiitiko chocho, nekuti makore apera aya pakamboitika chiitiko chokuti mbudzi yakafamba nemakudo muno zviri pachena muVenice munomu, nenyaya yekushayikwa kwevanhu ivavo vasingaonekwi. Mbudzi yakafamba nemakudo, maiona? Taiona mumaraini medu muVenice famu macho ichitofamba nemakudo. Mbudzi imwe makudo makada kuti mumhanyise mbudzi, makudo yovhariridza mbudzi yekuti musadienda pakati pemakudo, zvotoenda zvogara zvese. Makudo nembudzi zvinogarisana? Zvakatogara zvese, zvakatoitika muno. Asi chizvarirwo zvinogarisana here? Hazvigarisani pamutemo chocho chivanhu ichocho chakatotinetsa kuti chinorevei. Zvakazopera sei? Zvinhu zvakazopera nekuti mumwe fama
ainzi vamatereke Mr. Matereke the late vakazombudziva Mukanya vakati vachiiona mbudzi yeye iri mumunda mavo ichidya zvirimwa zvavo ndobva vaipfuura nepfuti yakafa. Vayafa. Yes. Saka vapfuura hapana mashiripiti akazoitika. Vapfuura ivo havana kuzorarama nguva yakareba vakabva vazotisiyawo. Tingazvilinga negudo nembudzi dzere. Ya, tinogona kuzvilinga because hachisi chega cho chakaitika nyuchi mwedzi umwe chete wembudzi iwoyo. Nyuchi dzakafamba door to door. Misha inokwanisa kuita 12 or 15 muvillage mangu futi mumwe chete. Nyuchi dzakafamba door to door. Sasa tinofunga kuti pamwe pane chivanhu here dai madzimambo enzvimbo inoyi azama kutoongororera kuti pane chivanhu here chinoitika munzvimbo munomu chinoita kuti vanhu vasaonekwe, paitike mashiripiti embudzi iwayo, paitike kuti nyuchi dzifambe mudzimba dzevanhu, kusagarisika zvakanaka kwevanhu, mabasa, mashandiro, maybe pamwe pane zvinoshoreka. Dzaita seka dzasvika pamusha pamba pevanhu nyuchi dzaingopinda mumba imimwarizi motobuda imomo muchititiza dzotogara imomo zvokuti hamuchatomupindi yotoita kana 1 day or 2 days rechi3 dzobuda monzo dzapamba penyuwo imimi dzogara kana 30 minutes monzo dzapa ivavo dzochingoshungurudza saizvozvo. Isikana tichida kudzimora zviya zvandizvi tinopfungaidza utsi dzobva dzaenda musingakwanisi kuitawo zvimwe zvinhu here zvokuti munogona kungopisirira kuti dzibude maitoti makapfungaidza dzotowedzera kuvanhu. Vapfungaidza dzaitowedzera kuvanhu chokwadi. Zvakazopera sei? Zvakazongoperawo maperero akaita mbudzi, mafiro akaita mbudzi iyoyo, nyuchi dzakazongotadza kusangooneka dzega, dzakangozviendera dzega. Vamatereka vanogara kure zvakadini nepayadhi penyimi? Padhuze iFarm 27. Farm 27. Yes. Asi vakashaya havachipo, asi vana vavo varipo. Vamatereka pakaitika nyaya iyi vakazotora nguva yakareba zvakadii kuti vashaye, uyezve pavakawanzwa nyaya iyi hapana here kufamba kwavakaita kuti vazive kuti zvavaita zvimwe ndo zvakakonzera kuti zvikazodzoka kuna chairman kuti Vamatereke semunhu ainamata vanga vasingazvikoshese zvokufamba, vangoti mbudzi yandishungurudza munda mangu rega ndiipfuure. Vaipfuura ndobva havana zorarama zvegore, vakabva vati ivo vanga vane problem yavo yehati neBP neshuga, saka vakabva vakangoti continue kurwara kubva ipapo nekuita nose bleeding, saka vakabva vazongoti siya zvakadaro. Zvakangotanga pavakapfuura ndo nose bleeding yakabva yakwidza kana kuti vanga vagara vaine problem iyoyo. Vanga vagara vaine problem iyoyo. Muri kupfuurira mberi handiti? Yes. Muchiri kutaura nezvekuti zvinetswa zvemunomu. Nyuchi idzi mati dzakazongodisappear. Yes. Saka mese futi hamuna kufamba futi vakapindirwa nenyuchi kuti munoona gudo rakauya hamuna kufamba, mbudzi dzikafamba negudo iro, nyuchi dzakauya hamuna kufamba, asi hamusiri muzvita here chairman? Tinosununguka kuti makona tichitaura takatozvitaura pamhepo, tinosununguka kuti nyika kana namambo munomu vatibatsire kana zvichiita, but now pane kakunetsana karipo between vanhu vokwamambo nevemavillages. Vekwamambo vane mushandiro wavo wavanoita unosiyana nevillage, saka ivavo tinoona sekuti ndiko kunoda kusunungurwa ikoko kuti munzvimbo kana pachiitika zvinoitika kuti tikwanise kuziva kuti chii chiri kukonzera zvinhu zvese zviri kuitika zvisiri kutiitira zvakanaka munzvimbo zvigadzirisike kana zvichigadziriswa. Handiti? Yes. Muri paJCTV nepaSly Media TV tina Jetro pamwe chete neni Sylvester, tiri kunoku kuVenice Mine. Tiri kutaura pana mukoma Clemens vachitaura nenyaya yegudo rakambonetsa munomu, mbudzi ichifamba nemakudo, zvese zvakangodaro izvozvo zvenyaya dzenyuchi dzamuri kungonzwa idzi. Handiti ndisaka chikurudzirai kuti like page kuitira kuti mugorega kurasikirwa nenyaya dzakafanana naidzo dzidzi. Tiri kudawo kuti imimi muchitaura tichidzokera panyaya yen'anga ishi nekushayikwa kwemwana Langton Jr. kuti chidzidzo chipi chamakawana sofa pakubata basa kwen'anga iyi ichizopedzisira yaane ma-emotions pasina nokuti pamwe hapana kubuda mari, uyewo imimi muri kunzi musingaone. Pamwe mune mishonga wakafuti inoita kuti chidzidzo chatinowana ndechipi? Chidzidzo chatinowana apa ndechekuti vabereki vari muZimbabwe mose nemunharaunda matigere ngatiitei zvinhu zvatinogutsikana nazvo
tisapedze mari, topedzerwa mari nen'anga dzinotinyepera dzichititorera upfumi hwatinahwo dzichiendesa dzichienda kunopfuma hadzo asi pasina solution inopedza dambudziko nokuti up to now murume akashayika kumashure kwemwana uyu vanhu vakatenderera nen'anga baba vakafamba musango iroro rimwe chete rakashayika mwana n'anga ikapedzisira yakumberi kwevanhu ikapedzisira yakutomhanya kutiza yakatoendera futi yaona kuti hapana solution munhu haasi kuoneka. Yes, ndo zvakaitika izvozvo. N'anga zhinji dzinouya munomu dzinopedzisira dzatinyepera dzatiza nemwe mukana but kakutitorera mari kakutitsotsa ndiko kari kuwandisa. Vanhu vangachenjeresei kuti vazoti n'anga ndeyechokwadi kana ndeyekunyepa? Zvakuda kuti tibatsirwe nevanhu vanoita zvematare enyika ino kana kuti masvikiro enyika ino vatibatsirewo nekuti vatipewo munhu wechokwadi wedu anokwanisa kutibatsira muno munzvimbo kwete ava vatinotsvaga tega ava vamwe vacho vari kutirevera nhema nekutiperedzera pfuma dzedu. Pane mamwe mashoko ere amungada kutaura tichivhara chirongwa chinechi? Mashoko anga ndingada kupedzisira kutaura ndeyekuti tine mwana zvekare ari munharaunda yedu iyowo imwe chete anonzi Yukai Muchemwa. Mwana uyu anetseka ane dambudziko rejeko kubva ari achitanga kana kuti kuma grade 5 iko zvinozva form 4 but mwana uyu anongorwara oita sekuti pane chivanhu chikuitika anogona kungoita 3 days or 1 week asingadyi but tazama kufamba takatombotumirwawo nevamwe kuZBC kusvikira asvika kuna Sekuru Kanengo but up to now mwana uyu anoti akagara dambudziko iri asati rapera rungoitika zvikunzi pane chivanhu chekumba kwavo chiri kuitika choda kutora upenyu hwake anogona kutanga ngohumana kuti ndiri kunzwa kuda kumwiwa ropa pane dende rirapo rine ropa kana kuti kudii chero ari muklasi anogona kutanga ngoita zvinhu zvisinganzwisisiki matambudziko futi ari munzvimbo medu matigere iwayo. Ya pakaoma muri kudzinza wakajetero nyaya idzi. Yes, ndo nyaya tanga tiri kutaura namukoma Clement tiri kunoku kuVenice Mine madzinzwa nyaya dzavanga vachikurukura vachitikurukurira. Nyaya iripo ndeyekuti mwana asati awanikwa mwana wekwaMuguti akashayika ane makore 10 years pane 2 months asati aonekwa. Tiri kuziva kunzoko tinogara tichiapila kuti tinana papa veMapentecostal Church tine maprofita anoti anoona zvekuona zviya zvekunzi nevanhu vanonhonga tsono pakadai ndo pekuti munosumudza ruoko voluntary moti ini ndiri kunzwa kuti kune mwana akashayika nevaive neshungu yekuti kwamakandiwa ndoda kuziva kuti vakaisa chiimo homwe mavanda kuwana mukana asi ndinonhonga tsono ndo nyaya yakaidzi idzi dzinozoita kuti muzonzi muri vemaprofita echokwadi muri n'anga dzechokwadi yekuti kana manzwa nyaya yakadai somoti aiwa dareri ndada kuribata ende kana ndiri kuribata ndoda kuribata pachena ndiburitsire vanhu ava nyaya yekuti mwana uyu akadhisapia sei madaro mbiri yenyu inoenda. Tisazongomirira pakungonzi takashayiswa mukana kwamakandiwa tasingagone kunopinda kwesu takapfeka hanzu dzedu dzechivanhu nekuti muchechi mwakati ndakavhiringwa nemagetsi kuno kuVenice Mine hakuna magetsi. Yes. Tiri kutorarama mudzimba hadzina magetsi tiri kutoshandisa sola saka hakuna chokuvhiringa kuno. Amen. Hakuna chinokuvhiringa kuno. Uyai kuno mutibatsire kana muchida moya nesu TV tinenge tiripo JCTV inenge iripo Sly Media inenge iripo nemamwe maTV anenge aripo moya moita dare remwana wekwaMuguti akashayika mbiri yenyu neyaMwari igozokudzwa kwete kungoti tiri mumachechi kana kuti matare matete chingoti todabatsira tingoda mari chete toda mari imboonawo chimwe chinhu chaunoita chaiswa paruzhinji kudai wochipa pundutso kana kuchipa result kana kuti mwana owanikwa kana tiri kuziva paakachererwa nepaakaitwa nevanhu imunoti munoona muda kuona chinhu chiri muhomwe mamakandiwa madii kutionesa kuti mwana izvozvi kutaura kwatiri ari papi toenda ipapo. Yes. Kuti chiprofita chinzi ndechechokwadi muZimbabwe pari kudiwa nyaya dzakaita sedzidzi dzichibudiswa nemi munoti munooneswa musazongoenda panzi pabuda 1 million zvinoza kuti munoda mari stereke asi makazoshaya futi zvinhu zvacho tiri kupai futi mumwe mukana ndiyo imwe second chance yekuti huyai kuno kuVenice isusu taakukuziva kana musingakuzivi ini naJetro tokuziva tinouya nemi hatisuda mari yenyu asi tiri kuda nechekuti mwana uyu aite sei mwana uyu awanikwe kuitira kuti mbiri yaMwari igokudzwa vematare vagokudzwa vachinzi aiwa tine vakatikomberedza vanoita kuti zvinhu zvedu zvinenge zvichitinetsa munharaunda dzatigere zvibudirire
mazvita muri yeZimbabwe. Chasara ndechekuti ndionekere mukoma Clemens mazvita nokuti panguva tawana muri mukati mekereke muchishumira Mwari, asi tinokutendai nekuti panguva mushure mekunge takutsvagai kwenguva diki diki mukabva mabuda mukakwanisa kutipa nhoroondo yekudisappear kwakaita Langton Jr. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tinotenda baba. Maita basa. Tinotenda zvikuru kwazvo. Maramba achikuitirai zvakanaka. Zvizvo zvemwoyo yenyu kunharaunda inodai zvadzidziswa, rambai zvazadziswa, dai maramba makabatana nemhuri yekwaMuguti kuitira kuti isave nhamo yavo vega nekuti vari kugara pane vanhu vakafanana nemi vane rudo. Muri yeZimbabwe mamuri paJCTV, subscribe nekulike mapages iwayo nepaSly Media TV kuitira kuti tirambe tichiwana simba rekuti tipote tichiuyawo mukapota muchionawo maprojects nemaprograms atinokupai pano platforms atinawo iwaya ayo zvinoita kuti nesuwo tirambe tichiwana simba tichienda kure. Share iwo videos atiri kuita iwaya, maprograms atiri kuita iwaya nevamwewo, kana pamwe usina zvaunozivawo. Kana waziva mukoma Clemens aiwaka vataura kuti aiwa ndakakuonai paJCTV, sitanozovesa tafumana ndakamirira Jetro ari pakamera. Aiwa ndinoti Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitirei zvidhafu dhafu, uye Mwari vapindure minamato yenyu zviri kunetsa mukati meupenyu hwenyu gore rinodai zvasununguka muzita raJesu. Mukoma Clemens vari kuti kana pane n'anga kana muprofita anoda kubatsira mhuri iyi, uye kana pane zvimwe zvavada kubvunza kunharaunda ino, vakasununguka kuti vakupei phone number. Vapei phone number mukoma Clemens. 0713 953 378 0713 953 378. Tinotenda zvikuru kwazvo muri yeZimbabwe. Chasara ndechekuti ndionekerewo vaMwanza vatitenderedza munharaunda ino yeVenice vachitiratidzawo hama neshamwari dzatiri kuita hurukuro nadzo tiri mukati menzvimbo ino yeVenice, uye ndovari kutichengeta tiri kugarawo kumba kwavo. Kune vamwe vanhu vangoriwo nerudo, so Jetro anowirirana neni, vanongokupa zvinhu zvavo zvese kuti imba yangu yese, chikafu changu chese, itai zvamuri kuda muchidzokera kwamaita kwamaenda. Mwari ngavaitire zvakanaka vaMwanzawo zvekare. Muzita raJesu tinoti bye bye. Amen. Nice one. At Raphael Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raphael Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raphael Science, tried and tested.